Mhuri yeZimbabwe makadini kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi rimwe zvezuva. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wedzimbo dzechitendero dzisina mukurumbira asi dzichitapira kupfuura dzine mukurumbira dzacho. Nhasi ndauya nenyaya inopisa pamusoro paBaba Harare. Murume wekubva kutendeuka uyu ari kupisa ane nyaya yatenderera ine confirmation yekuti akasangana naMwari zvemazviro kwazvo kwete zvemadoubts, but paita muedzo. Anditi munozviziva here kuti kana munhu akatendeuka anenge atanga hondo, Satani anotiwo sei iwewe wasiya GT, sei wasiya nyika. Satani haafari nazvo, saka miedzo inowanda, inouya nenzira dzakasiyana siyana. Pamwe pacho inouya nehama, pamwe pacho inouya kubva kuchechi nenzimwe nzira dzakasiyana siyana. Verenga inyaya yaJobho iya, wanga uri miedzo wokutestwa kuda kuonekwa unzi wakasimba here pana Mwari. Rimwe zuva kunyangwe riri basa raJesu rekurapa vanhu, kuporesa nekuita sei, but pane umwe akauya kuna Jesu akati aine maperembudzi zvikazi, Ishe kana muchida munogona kundinatsa. Inatsa ndakambona munhu anouya kuda kurapwa ichidaro. Munhu anouya kuda kurapwa anoti ndauya ndiri kurwara, ndinamatirei kana kuti ndiporeseiwe Ishe Jesu. So iye auti kana muchida kuita zvekuedza, but Jesu akakunda muedzo akati ndinoda natswa. So inini ndisati ndapinda mukuparura muedzo uyu kuti kuzivisa nyika yese yeZimbabwe muedzo wasangana naBaba Harare uyu wakakura zvakadai, ndisati ndauparura, regedzai ndimbotiwo kuna Baba Harare makorokoto makuru nekutenderwa nenyasha huru dzinotyisa zvakadai. Idzi nyasha hadzitsanangurike, dzekuti pasina muparidzi wongozwa Mwari ataura newe kuti iwe wacho wobva wabvuma. So ndiri kuona munhu mukuru sa Baba Harare. Ndiri kuona munhu mukuru, kwete zvataimboona zviya nezvataifunga. Atova munhu mukuru ende akagonera upenyu huno neupenyu hunouya, akameka a strong decision muupenyu hwake. So ini ndiri kuda kumusimbisa, ndisati ndataura muedzo, ndinoda kumusimbisa kuitira kuti pamuedzo waasangana nawo aone kunyatsoukunda zvakanaka. Ndiri kuti makorokoto zvinobva pamwoyo. Murume uyu abva andifungisa murume ainzi Sauro, aiparadza kereke chechi yaMwari, aiponda vose vaiparidza Jesu, vairumbidza Mwari. So anga atori nemagwaro ekutenderwa nehurumende kunzi kune kwakanzi kwakati kuri kutaurwa nezvaJesu enda, kune kwakati kuri dai ari mazuva anaya aipiwa mazimota anopisa acho, maRange Rover, maGD6, machichichi ekushandisa neconvoy aifamba nayo neexcort nemauto mamwe akamukomberedza, kana kuti zvipopi zvake. Pamwe ndiyo language inozwa magweja mazuva ano, nyika yazara magweja. Saka ndosaka maizoti aifamba nengoro nemabhiza, idzodzo ndo yanga iri transport yenguva yacho iyoyo, anga akatotenderwa. So one day ari kuenda Damascus kuenda kundoparadza futi. Bhaibheri rinoti kamwe chiedza chakamupenyera kumativi ose, akanzwa inzwi richiti, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimi aniko Ishe? Zvinhu zvekwaMwari zvinonetsa kunzwisisa. Obva atanga kuti ndimi aniko Ishe. Zvaakaona nezvakaitika ipo zvakamupa kuti abvume kuti uyu ndiIshe uyu. Akasara obvunza aziva. Vozomubvunza kuti ndimi aniko Ishe, ndokutoziva kuti iri rarimwe simba rinokunda randinaro, rinokunda nemafungiro angu. So Baba Harare vakanzwisisa nekuziva kuti iri rarimwe simba iri rinokunda mukurumbira wese wandaa nawo, nemari dzese dzandinofunga kuti inyasha mani ndinodzidawo mani. Ndakanzwa achitaura painterview yaakainterviewa paStar FM achiti ndakatendeuka ndiri kupisa kwete kuti ndakaenda kondotsvaga mari. Yo! Seek ye first the kingdom of God
and all these things shall be added. Matthew chapter 6 verse 33. Asi tangai kutsvaga ushe hwaMwari nekururama, izvi zvose zvichawedzerwa. Ndinokuudzai nhasi tisati tataura nhau yemuedzo, murume uyu aenda. Kana mai muchifunga kuti aenda paya asimuka, anga asati, izvozvi ndokuchienda, hamuchamubati futi zvachose. So ndataura masoko ekuti nditange ndamusimbisa murume uyu pamusoro pemuedzo uyu kuti agone kuzoukunda zvakanaka. So hama dzangu, nditenderei nditaure muedzo uyu. Ndinoziva kuti ndowanga wakamirirwa neruzhinji rweZimbabwe, ndowanga wakamirirwa nevanhu vakawanda kuti vanzwe kuti muedzo wamuri kutaura wasangana naBaba Harare ndeupiko nhaye Elder. So muedzo wasangana naBaba Harare ndewekuti uri kubva nesaidi rekwaMutare kumakomoyo, pane murume ari kuti kuna Baba Harare, Baba Harare murume uyu anonzi Elder David Kanjanda. Uno ari kutaura ari kuti ndokumbirawo kuita collab naBaba Harare. Aiwe ndakunyara we. Ari kuti ndokumbirawo kuita collab naBaba Harare. Murume uyu asingokumbira zvekuti pamwe haatorinawo chipo, anotoimbawo murume uyu, anotogonawo kuimba. Asi munongozivawo zvinhu zvemuZimbabwe muno, unogona kutatarika wozoonekwa paya kuti munhu anotogona su. Saka kuti unyatsoziva kuti muimbi uyu haasi muimbi nje, tekenya kambo kakanzi kanganwiro kubva kuna Elder David Kanjanda. Handisida kukupa twakawanda, tekenya ikako wotekenyazve kamwe ndokuchikupa kapi apa. Tekenya kamwe kanonzi Ngavongwe kubva kuna Elder David Kanjanda. Kutadzisa kwana wotekenya kamwe kanonzi Tarwadziwa katakaita madhezi ecyclone Idai aya, kanonzi Tarwadziwa kubva kuna Elder David Kanjanda. Uchaona kuti ukangotekenya idzodzo newe uchatondibatsirawo kuti Baba Harare itai collab nemurume, itai collab nemurume. So kana Baba Harare vabvuma kuita collab na Elder David Kanjanda, ngavangoisa message pa WhatsApp number dziri pa screen idzi. WhatsApp number dziri pa screen idzi. Ndo muedzo wasangana nemurume uyu amene kuti anoukunda here. Asi Jesu wake muedzo akaukunda. Pakauya munhu anga aine maperembudzi akati, Ishe kana muchida munogona kundinatsa. Iye akati ndinoda chinatsa. Amene kuti Baba Harare vanoda here kuti vanoti here ndinoda chinatsa.